pamusoro kutaurawo pamusoro paRuthi weari pasaidi pangu. Ruthi akakura, Ruthi anga ari mwana watatiinaye watakagara naye kusvikawo kwaHwara vanga vari vakosha vangu. So vanga vari vakosha vangu, baba vake vakazoshaikwa vaine 2 to 3 years. Aiwa, ndichida kutendai mhuri yeZimbabwe nekuda kwesapoti yese yamunotipa pano paSaint TV, basa richienda mberi. Aiwa, ndichitoti maswera sei kwese kwamuri mhuri yeZimbabwe. Zita rangu ndinonzi Uncle Saint. Handiti mongondigamuchirawo sechanzvadzi chamai venyu. Chekutanga, kana manga musati masubscriber on our YouTube channel, ndongokurudzirai kuti musubscribe paYouTube channel yedu yakanzi Saint TV. Motena on your notification bell kuitira kuti pese patinoisa mavideos you'll be notified, because izvi tinozviita mazuva ese. Also kana muri kutiona paFacebook, ndichingokurudzirai kuti follow us on our Facebook page rakanzi Saint TV. Handiti mhuri yeZimbabwe, kati regai ndidzoke ndizokupai update yezviri kuitika kunhamo kwemusikana anonzi Ruth Wara uyo akashaika akanga ane makore 25 ekuberekwa. Musikana akanga achizama kuunganidzirwa mari yekuti ange ari anoenda kunorapwa kuIndia. Handiti asi zvisine zvazvo musikana uyu akazopfuura. So ndo update yatatiuya tirizokuzivisai kuti chii chiri kutora nzvimbo kutaura kuno nhamo dzake dziri vanhu vari kuchema vari muguta reHarare kuwadzana. Handiti kunzvimbo yekuwadzana, asi vanhu vachazenge vakuenda kumusha uko kwachachengeterwa kana asingakanganise kuwedza. Handiti so mangwana vanhu vachanomuradzika kuwedza. So ndichida kungokurudzira kuti kune vese vari kuenda kunobata maoko, aiwa, handei tinochema pamwe chete nehama, tiine tariro. Handiti zvakawanda zvakaitika pari zvino, nekurispektawo Ruth, ngatimbozvisiyai zvakadaro, timbochema mwanasikana, mweya wake uzorore norugare. Ndo update yandangoti ndiuye kuzokuzivisai zviri kuitika nezvichazenge zvichiitika. Aiwa, isusu tikange tawanawo mukana ticharamba tichikupai news, tichaita kuti tinge tiri tinosvikawo kuri kuchema vamwe, tichasvikawo kuri kunoradzikwa mwana sikana uyu, basa richienda mberi. From Uncle Saint, the only Zimbabwean uncle. For now ndichiti it's much love and God bless. Hello guys, welcome aboard Executive Coaches. Hussein is my name and I'll be your host for this journey. I would like to give you an intro on our services from Harare to Bulawayo, Bulawayo to Harare. Our pickup point in Harare, we have 2 pickup points. Our first one in Harare is at Capstone Hotel, which is on corner 8th and Selu. And our departure time from Capstone Hotel is at 1:30. That's the afternoon coach. And the morning one is at 7 o'clock. Then we proceed to Nando's Energy Park, which is opposite the showgrounds. Our departure time is 2:30 and our check-in is at 2 o'clock. So we pick up along the way. Our first stop from Harare is Norton Karina. Thereafter proceeding to Chekutu Hotel, and our check-in is at 3:30. Thereafter proceeding to Kadoma at the Redan Garage, and our check-in there is at 1600 hours. Thereafter proceeding to Kwekwe at the Redan Garage, which is along Amaveni Road, and our check-in is at 5 o'clock. Thereafter proceeding to Kweru at the Klonsila Chicken Inn, where we'll be stopping over for our recess and also our refreshments. And our arrival time in Kweru is between 6 o'clock and 6:30. Bulawayo, we pick up from the Rainbow Hotel, and our check-in in Bulawayo is at 7 o'clock. The coach departs at 7:30. Thereafter, we'll be proceeding to Kweru at the Klonsila Chicken Inn. We'll be arriving in Kweru at 9:30 in the morning. Thereafter, proceeding to Kwekwe at the Redan Garage. We'll be arriving in Kwekwe at 10:30 in the morning. Thereafter, we'll be proceeding to Kadoma at the Redan Garage, which is along Amaveni Road. And we get to Kadoma between 11 o'clock and 11:30. Thereafter, proceeding to Chekutu at the Chekutu Hotel, where we pick up and drop off. And our expected time of arrival in Chekutu is between
12 o'clock and 12:30. Thereafter, we'll be proceeding to Energy Park Nando's, which is our first drop-off point in Harare, which is opposite the showgrounds. And our last and final stop will be at the Capstone Hotel, which is on corner 8th and Selu. And our estimated time of arrival in Harare is between 1 and 2 o'clock.